Comrade Broadly simple, Achangwe Entertainment alongside Trice. Yeah, happy independence. True story account. Kuva 1918 Hapana miri shonga. Kuva 1918 Tisina nyonga nyonga. Ndiyo ka unity, ndiyo independence. Ndiyo ka unity, ndiyo independence. Zimbabwe, boere Zimbabwe, Zimbabwe, yeah, nasu uno topembera unity, celebrating peace since 1980. Andikanganwi bese wakadifira Joshua Mukomo na Jose Atongogara. Yeah, takaumba zvisungo zvinoumba sangano. Takaumba zvisungo zvinoumba sangano. Chimwe chacho indigenous, chimwe chacho empowerment, chimwe chacho development, chimwe chacho employment, chimwe chacho unity, chimwe chacho independence. Zimbabwe imomu. yeah, sekuka guvi na mbuya nihanda. Nekuda kwenyu isutane minda. Nechido chenyu isutinotenda. Pamberi nekusutonga kuzere. Pasi nabo ivasina njere. Backwards never, tedodzika masure. Mayuzi esi ngatidade nyika yedu. Ngatidade nyika yedu. Vana chimbwido vauya, nana muchipa vauya. Vana chimbwido vauya, nana muchipa vauya. Takabata pamwe chete, nana sidiri tose. Takabata pamwe chete, nana sidiri tose. Muzimbabwe, imomu Zimbabwe, Zimbabwe, Yeah, nasu uno topembera unity, celebrating peace since 1980. Andikanganwi bese wakadifira Joshua Mukomo na Jose Atongogara. Yeah, Zvinotoda kufunga paunoenda ikoko. Zvinotoda kufunga paumire ipapo. Zvinotoda kufunga paunobva ikoko. Zvinotoda kufunga paugere ipapo. Ndingabatsira seiko idzonirira dzawanda. Ndingabatsira seiko izvo zvirema zvazvawanda. Ndingabatsira seiko ivo varwiri zvavawanda. Ndingabatsira seiko vakweguru zvavawanda. Muzimbabwe iyo iyi Zimbabwe, Zimbabwe iyo iyi. Iwe uri kuchema iwe? Handisi kuchema bosi, kushaina nekushanda. Ndakajogwe manje.